Kera ribidisi. Ukaona Satani asina basa newe ise sign yekuti uri kusaidi kwake. Kune imwe nyika ndoziva yekuti ukawa kune rimwe bato hausungwi, haurohwi, haupisirwi imba, haudini, you are safe. Ukawa kune rimwe bato unorohwa, unosungwa, unopisirwa imba nokuti uri kuopposition. Ukawa kubato raSatani haakurove, but ukawa kuopposition yaSatani kunorohwa munhu. Saka kumwe kurohwa kuroti naSatani you are in opposite of the devil. Kumwe kusarohwa kuroti muri meshe. Saka guys, mubvunzo wangu uri pakuti CCC iri kurohwa every day, each and every time vari kusungwa. Honorable Job Sikala is in prison. Tinyatsime 69 in prison. We have seen threats against the CCC zvichinzi ngavatu arove katidzokerei kuna 2008. We have seen vana mashaya basa vachithreatena but vanombosungwa. We have seen vana Owen Mudancubi vachithreatena havasati vasungwa. We have seen Garwe achithreatena hana usungwa, but Honorable Job Sikala is in prison, and the reason why he was arrested is because he stood with the Mo Blessing Ali family and he was a threat to ZANU-PF in terms of the issue of Mo Blessing Ali. So the question is, munhu wamwari ari kumbonyatsoti chii chaizvo. And in myself I agree with him. I don't know what you think. Iwewe, do you agree with munhu wamwari about these sentiments or his beliefs kuti kana ukasava kusaidi rwamwe vanhu usungwe, ukava kusaidi rwamwe vanhu unosungwa? So this is it, Team Zimbabwe. I don't know what you really think, but I believe that our men of God, we still have men of God anoziva zvavanoita, and this is the honest truth, this is the truth, and he was enlightening people, and this is what is very important, this is what is very good.